ichokwadi muzimbabwe ndiri muno muguta reharare mumugwagwa wemuna chata maita tsaona emoto iro ishopu iri kutsva yamuri kuona iyo vakomana vanodzima moto wazomhanya zvakaomarara asi zvinhu zvapera kuparara ega tione kuti zvange zvakamira sei asi ndizvo zvaitika pari zvino zvinhu zvapera kuparara vakomana vazouya zvava kuzodzima moto asi ndo zviri pagiraundi kutaura pari zvino izvi moto uyu ane about 20 minutes uchibvira ndo zvaitika vakomana tiri muno muguta pana Charter Street zvinhu zvaparara regai tikuzonzwa kuti zvamira sei asi ndo zvazvaita tiri ndo chimiro chiripo mhuri yeZimbabwe motokari dzazouya mbiri zvazvino dziri kuzama kudzima moto vari kuzama kuita basa ravo sezvavakadzidzira asi hatizivi kuti zvichaguma zvakadii ndo zvazvakaita mhuri yeZimbabwe ndo chimiro chiripo panguva ino regai tione kuti zvichagumira papi tiripo paground ndo chiitiko chiripo hama dzinodikanwa iri chitoro chinotengesa mabhasikoro midhudhudhu nezvimwe zvakasiyana-siyana zvese zvanga zvirimo kutaura pari zvino hapana kana chimwe chete chabuda zvese zvatsviramo motokari dzazosvika 30 minutes after moto wabvira kare uye zvimwe zvacho zvinosvika zvisina mvura zvangodira zvenguva diki diki mvura ndobva yapera saka zviri kutsvaga zvemvura zvazvino asi hataziva kuti chimiro chichasvika papi asi ndo zviri pagiraundi zvazvino hama dzemhuri yeZimbabwe mhuri yeZimbabwe ndo chimiro chiripo zvamuri kungoona ndizvozvi vamwe chipatapata kunhonga-nhonga kuburutsa zvimwe zvinhu vamwe vari kutolutsa vamwe vari kunhongawo ndo zviripo panguva ino vanhu vari kutya kuputikirwa kuti zvimwe zvinhu zvingagona kuputika mukati imomo asi muri kungonzwa kuputika-putika kukira zvinhu zviri kungoputika zviri kutsva moto uri kungoputikira nekumuka-muka pakasiyana-siyana regai tione kuti tichasvika kupi asi zvinhu hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe ndo zvari kuitika muna Chata muguta reHarare vanga vazama kuti varescue zvimwe zvinhu zvibude vanga vapera kuisa panze asi zvese zvatevera moto watevera moto uri kupisa uri kuita zvekuputika zvinhu zviri kutsva mhuri yeZimbabwe mhuri yeZimbabwe zvimwe zvanga zvapera kuunganidzwa panze asi zvese zvapera kutsva moto uri kuteerera moto uri kuputika moto uri kubvira moto uri kutambidzana kumhiri nekumhiri ndo zvazvakaita mhuri yeZimbabwe tarirai muone ndiri pagiraundi nditori pagwinbo zvazvino Big Petso ndiye ari pagiraundi zvazvino ndiye ari kutora nhau ndiye ari kutaura nyuzi dzese iri kuitika zvazvino moto uri kuputika moto wefararira utsi muri kuona uri kukwira mudenga tarirai mhuri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka muguta
kutora mukana kuti kana vanhu vakaungana vari kuita basa bishi kutarisa zviri kuitika, vamwe vari kutorera vamwe muhomwe, vamwe vari kusanganidzana nacho. Muri kunzwa kuputika moto uri kubvira, moto uri kutambidzana mhiri nemhiri. Tarirai mhuri yeZimbabwe, ndeo chimiro chiripo zvazvino. Muguta muna kumira zvakanaka, motokari dzinodzima moto dziripo, dziri kuzama nepadzinogona asi dziri kukundikana. Mugwagwa vatambidzana moto seri neseri, mashopu ekuseri neekuseri ese moto wabvira, zvinhu zvaparara, hamuna chabuda mha dzinodikana. Zvese zvimwe zvanga zvaburitswa zvikarongerwa panze zvinji zvichatakurwa, asi moto wateerera, zvese zvaparara, zvese zvatsva, hapana chapona, hapana chararama. Chimiro chiri muguta reHarare nguva dzino, mugwata wamuna Chata, tarirai hama dzinodikana, ndo zvazvakaita. Vanhu vatanga vachada kunhonga kufomora zvimwe zvinhu kutora kuti vabatsirikana vaende nazvo kudzimba dzavo zvavangaunganidza parutivi, asi chese hapana chasara, zvese zvapera kutsva, hapasina chana nechinhu kumba nekuti moto wateerera pese panga panganidzwa zvinhu zvapera kutsva. Zimbabwe, guta rose yanga wabarara mhanya, munhu wese amhanyira kuna Chata. Harare yose ndokwa yazara. Mandifungi kuti mumaguta mumashopu muchine vanhu, mashopu anofanira kunge atovhara nekuti munhu wese chaunga chakazarako achitauriki. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka muguta. Chata aparara. Vakomana vari kuzama nepavanogona shuwa, vari kuedza nepavanogona kudzima moto, vari kuedza moto wakudzikira zvazvino, asi utsi ndo chakatororoka. Regai tione kuti zvichamira sei, asi kutaura chokwadi hamuna chasara, zvinhu zvaparara mukati imomo. Chimiro chiri muguta hamazodikana muna Chata, zvinhu hazvina kumira zvakanaka, zvinhu zvaparara. Vamwe vari kuzama kunhonga, vamwe vari kuzama kuunganika, vamwe vari kukwana kupinda imomo, muri kuputika nemuri kutsva, zvinova injodzi kana kuti ngozi. Asi vanhu vari kungoshingirira, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Mashopu ese emafoni, zvimwe zvese zvingada zvirimo zvinotengesiwa zvaparara. Shopu yamuri kungoona kuti yakudzika hafu kusvika paground, zvinhu hazvina kumira zvakanaka vabereki. Ndo chimiro chiri muna Chata nerodhi yekuseri hama dzinodikana, ndo mamiriro azvakaita zvazvino, zvinhu zvaparara. Rodhi sori tuseri, denga radonha kudzika kusvika pasi. Ndo chimiro chiripo, ndiripo pagiraundi kutaura kuno.
ndinoona kuti vamwe vanga vashingirira vane zvimwe zvavaunganganidza kuti vangakutora vachienda vanazokumba moto uri kuteerera, asi ivo muri kuona ndiwo vari kuedza nepavanogona kuzamazama kudira mvura kuti zvidzime, kuti kana moto ushinga wapera vozotora zvavanenge vatora. Asi zvinhu hazvina kumira zvakanaka, zvinhu zviri kutsva, zvinhu zvaparara. Kuputika kwamuri kunzwa zvinhu zviri mukati zvinotengeswa zvekupera kuputika nekutsva. Moto wacho hauna kumira zvakanaka, iblasfeneti chaiyo kana mukatarira. Hapana kana chasara, zvose zviri kupera kutsva kana makaunda ese apera kudonha. Ndo zvazvakaita, ndo chimiro chiripo pagiraundi. Dara, mari matongoro wangu utauye muno. Bosi zvekuti unauya wakadzimiro. Kusvika pari zvino handisati ndanzwa zvizere pamusoro pechinhu chingadai chakonzeresa moto, kuti moto wacho watanga sei kana kuti wavamba sei. Hatisati tanzwawo zvizere, ati chiringori mubishi-bishi revakomana vachiri kudzima moto nevanhu vari kunhonga-nhonga nekuzama kubatsiridzawo kuti pamwe kuda zvingaita zvakanaka. Asi divi rese ramuri kuona iri raparara, hapana kana chimwe chete chabuda imomo, nekuti zvimwe zvanga zvabuda zvese zvapera kudzoka mumoto, zvapera kutsva. Kana mukatarira vakomana vanodzima moto vachiisa maladha avo, watomasiya nekuti vari kutadza kutora zvinhu zvavo nekutsva. Hapana kumira zvakanaka pagiraundi. Ndo zvazvakaita hama dzangu, ndo chimiro chiripo. Saka ndo chimiro chiri pamhatso dzinodikana kusvika pari zvino. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka, ungori utsi hwega hwega. Zvinhu zvapera kutsva, zvinhu zvaparara. Zvekuti handisati ndaziva kana waridzi wacho wamire papi. Asi kutaura kudai so ragiraundi. Vakomana vari kuedza nepavanogona kudzima, kwakungodzimawo kuti moto upere, asi hapasina chichabuda. Tarirai muri yeZimbabwe, muri iri kuchema muguta, muri iri kuchema muna Chata, iri kutarira kuti chii chingada chiri kukonzera moto. Moto wamba sei kubva kupi?
zvitoro zvingadai zvizhinji zviri kutsva zvatiri kungonzwa kuti zviri kutsva zviri kubvira asi tingazivi kuti moto watanga sei asi zvinhu hazvina kumira zvakanaka kana mukatarira idhorobha rese raungana zvinhu hazvina kumusha dhorobha rose kwayakaita zvinhu hazvina kumira zvakanaka moto wabvira moto wapisa propati yese zvinhu zvese zvaparara ndo zviripo hamadzidikanwa tarisai migwagwa yese unonyepa mwana ubude makadai ukabula uchienda meso unonyepa watiko mwana zviri kuitika ndo zviri pagiraundi panguva dzino zvina kumira zvakanaka nenyoraundi iri pano ndo mamiriro azvakaita madzondekana regai tigona pazvinoperera asi pazvino ndo zvazvakaita parara mheno tichagona kudzosa chata sezvaiva mwana wese ari kuchata regai ndichitarai mugwagwa 1 mugwagwa 2 mugwagwa 3 mugwagwa 4 urikuona zvazvakaita mugwagwa 5 mugwagwa 6 ndo iri kuoneka asi kune imwe yakaterepoterera kuseri kwakazara vanhu vanhu vese variko asi hakuna chiri kubuda zvinhu zvese zvaparara kuti mukatarisa mukaona saidi rekoko iri moenda zvekupoterera kuenda saidi rekoko kwese kwaparara yapaya yapaya Nara. Apa di sini awal.